Hundreds have gathered here at Mutare Magistrate Court, where an identified man, a middle-aged man, was discovered early in the morning at around 5 a.m., where he was discovered at the top of the roof. No one knows how he got there, and details are still sketchy as how he got there. So we have the City of Mutare Fire Brigade here trying to make sure they put the man down in a safe position. So details will follow as we learn more on how he got on the top of the roof. Linda Mandianike reporting live for Zim Papers News. Nyaya yaitika security officer anga ari pa night duty around 4 o'clock anzwe footsteps pamusoro pe building. Saka azwe footsteps ndokubva achitsvaga kuti chiri kumboite footsteps emunhu chiri kuitikira papi. Kubva amutsvaga obva amuwana, asanganisana maziso obva ataudzana, iwo ndiwani, wabvepi? Haana kutaura zita rake kana kwaabva. Abva azoti ndipe iwo chendiri kuda kwauri inhingi matches ndipute chinyi, ndipute fodya yangu iyi. Saka apedza kumutaurira izvozvo ati handina izvozvo zvauri kuda, chidzika pawakwira napo, zvingazi tanga wandipe matches handisi kudzika, tanga wandipe matches handisi kudzika. Wobva azotsvaga mabricks. I don't know kuti mabricks aripo here pamusoro apo, waonepi? Wanga atobata mabricks apa nekasimbi kaanga ainako. Saka ningi uyu security officer abva azoenda pamapurisa pacharge office kutaurirawo pamapurisa. Kubva ipapo iye anga achingoramba achikwira nekudzika. Pendatosvikawo inini ndechichinjana naye, ndo paanga akutotaura, ndipei matches, chidzika titaurirane. Ngazi aiwa handidziki, ndipei matches chete, ndo zvaanga achingoda kutaura. Saka nanhasi ari kungotaura nyaya yekuti ndiri kude matches nimogo, kusvikira mapurisa azouya kuzode kuedza kumunyengererawo. Akati hatisi kuziva kwaakwira nako. Saka auya panapa, mhomho yanga yauyawo kukoti, ndo paanga achibvunzawo vanhu angouyawo. Zvingazi wabvepi? Zvingazi ndabve Gokwe, bapiro rangu raguka, ndiri pamusoro, ndapa apa. Saka ndichazivi kuti ndodzika nepi, ndatouyawo pano haapazivi kuti pakoti iye. Uri kungoti bapiro radonha ndiri pamusoro avo. Saka izvozvizvi mapurisa nevekoti azofunga zvokudaidza fire brigade kuti amudzikise auye. Ndo fire brigade yemuri kuona iri apo neladha ravo. Efforts to take this man down through the City of Mutare Fire Brigade ladder are becoming fruitless since the man is denying them the chance to. He keeps asking for a cigarette, saying, "Bapiro rangu raguka."